Was put you in the back crowd. Was now with you. We also know going to go Kurira. So Taraku with Timbo Raira Muguer night. I was talking to people sit down and give it a drop. Makazani Mazani, Nemwaya. Mguotsukuka yangairiye hondo zvino yellow gold taakubvisa vanhu kuijipita ndozvikuita baba achamisa ari kubvisa vanhu kuijipita chinanga kukenani ndo inguo dzana aroni dzekuendesa vanhu kukenani vanhu vakatarakuna kuti nguo nezvematokero enyika hazvienderani kupenga ukana munhu aidaro kurwadziwa izvi zvinorwadza munhu wezanu chete zvandiri kuita izvi nasatani nemuroyi kana vamwari vari kutozvivarira wani muroyi chai tongobvisa mweyo zanu vakaona kuti madzibaba kwese kunenge muine rari havashaikwe ende hamugare pasi munenge muchimobilaiza simba iro uri murorana inoona simba iri tikasatodaro isi area yandogara meza ndinotochengetedzekana chitoko chakadaiso chinobata dombo ndikazviswa nevanhu vanondivenga usiku inoziva ndikutoti basa rifambe tese vanhu vachangamuke sezvaita kwangu kumusha vachangamuka vandozvikuguruva vandondiprotekta kai vandondiprotekta so ndoti shuwo changu kuti nyika yese ngaichangamuke ngaivhurike ngaivhurike mazvava izvozvi kuneza zvimwe zvakafana zvezanupf zvakauya kumaraini zvikanzi tirakupe mabasa apa akapfeka chimutovha rovhava nemanga hapana nhamwe ngati unondipa basa wauna basa unondipa basa ripiwe so hatikujairiwa this time as good mazvava imu originally munobva kuti mobva kuharare here kwamobva kuti memuchibvasa meibva kuguruve every time yes from guru izvezvi nditodzokera guruve alright makanibatana nawo munzura bhozi bato rangara kana makambonzwa nzi ndakamumhanyisa pakaya kwachimanifiro akamhanya munzora uye hatobodana ndiona bhozi akati mari yako haina basa mbiri yakanaka ndoine basa mbiri yekuti ndishate kunzi shotaramwa musangano une shanduko wekuburitsa vanhu mumatambudziko avari ino hazvibude kana iri nhamo yekuti ndichafanira mutifamba netsoka no problem so ndopuwa motikari kunzi madzibaba huyai kuna Ngonzora nhasi tiuraise nyika yese nekuda kuti ini ndiwane motikari chete motikari chaina basa ndaigare zvakuzwa vamwe vari kuti madhamu kupe vane pfungwa yekuti vada kubatana nedistribusi imimiwo munoti chii muchikurudzira tichiona ini handinoda kuti nditaure pfungwa dzevamwe ndinotaurawo dzangu ini ndikuti kana chiwenga akauya ngaapinda kana munangagwa akauya tijoina ngadi but ngaagare kuteresi andinovanziza ngaagare kuteresi kuitira kuti ibato remacitizens ibato revanhu harirambiwe munhu andika but president achete manje mukuru wedu akachenjera anenge ari ahedi apa itamba chidembo muse ndakabata baba muchambojaire bata president aiwa takapiwa izodzo riripo baibai mweza kune munhu anoziva zvari kuti ari kuziva kuti ari kuona kuri kuenda mhepo so tarisa kuri kuvhuvhuta kuri kuita mhepo iri kuenda nekupi naini muri panzvisa tarisa kuti mhepo iri kuenda nekupi mhepo pakumewe
Indonzi Godfrey ndauka rendera. Ndiri pachikoroka ndazikanwa neBoreven kana vanhu vanondiziva munyika ine Zimbabwe kana Mwari kunzi vagari vemasentral vanondiziva nandiri mutambo webhora chaiyo but environment inongobhita so handii ngaendakatorwa pamwe neAsia Gate so mabhora alowa KoMadziBaba manenge muchifamba tungoti CCC kubva zvayakatanga mafamba marally ese handiti munoti nezvevanhu vari kubuda vachiuya kumarally ava uwandu hwavo vanhu ava vakuruka vanhu varwadziwa this time vanhu varikuda change mimika vanhu varwadziwa dakutaure chokwadi ukatarisa vafanda vamwe vari kuregista so makare ese havairegista vanzoka vanhu varwadziwa so vanhu varikuda change this time pakaipa mumwe munhu anoita pfari mumwe munhu anodonha nepfari mwari kudai mwari wadonha mata kudai mumwe munhu anodonha nepfari gore rino arowa zvokutika tsvina netsvina pasi kogokwe kwamamuri uku kwatinoda tichinganzwa vanhu vaibva kumamisha nemabhazi vouya votiza mudhorobha ndo zvakarwadza munangapo emasona akarwadziwa ipapo because mabhazi 32 akatumira pagokwe ka akauya mugokwe senda muyemwe akatakura vanhu achibvunza kuti achaita kukwekwa achiti vanhu vaende kuvakumbira risesi mukoma wangu kwakudzira unaka wachamisa ndakanakiraakatondiudza zvikati MadziBaba tauya nechibhazi but isusu hatina kwatiri kuenda ndikati yes ndokugona ikoko raidzai madinga madhara achembera hapana chinozikanwa pa makamboona here kana achitaura unotorwadziwa mune kana vamanambararoni kwakatsitsirira kurwadziwa nebaba chipedzai kutaura vedu kana vabata maiki kweza munhu anepedza kana 10 hours akangomira ure wamuzona achinzwa kutokwaira kuti purezidendi rambe muchifaya rovai aiwa toti MadziBaba yotoenda chakatonakisa Citizens from a nation for change. She's
munhu atwendi